panongonaka. Azishoma zichizipa, azipese. Straight from Kuna Studios Mutare. With your boy the DJ Nyadomene. It's all about gospel. I hate Kiara. Ho ho. Shogorenyo mwariwe. Kana shorema. We don't fit that you. Andichire. And the bata panapa. Aleni mandirosa. Na mwari uyu. Anishimuchake chinonzi. Etapo. Arume musandichire. Ashokorenyo. Dovimba na mwari. Anasi ndakangobata zichitendero. Dovimba na mwari. Asaka chitoona kuti waisereyo put on your dancing shoes. Ndikubata chiti za 2020 production dzichangobva kuburwa kana kuti dzakaburwa gore rinodzoka dzoka. Akakudza kuti madzimai haimbi ndiani? Panapa bata definitely ngube. Nikamboka kanonza hanyadzise. Unde zako zinofamba. Unde ukamutendera. Unde zako zinoita. Chiri kufaya na Jesu zangu zinoita. Na Jesu zangu zinoita. Usakangana kuti dzisi dzendiri kurowa panapa dziripo pa YouTube jasi zvaunokwanisa kungoita kuti udziwane chete kungonyora zita nechimbo. Change muinene ndikwire kana pamukwi. Ndichipinda muna Adenzi Dewa. Featuring Dokas Moyo. Change muinene. Nekimboka kanonzi Mwari Vanesu. Muchange muinene ndizike kana pamate. Muchange muinene. Aiwa kutsudzira mutembo. Auye kutsudzira mukariro. Muinene. Jesu muri. Andisi kumira. Kundiminzira babawe. Mwari muri sisora kundiminzira kani. Baba muri sisora kundiminzira Jesu. Jesu muri sisora kundiminzira babaka. Jalanja zvekutamba badzi-badzi. Wakavazvara vana vacho vatambura. Ndichipinda kamuna Nowasi kwenda. Vamwevo chipo chaka chinonzi vana vedu. Votetereka nenyika ino. Vabereki vavo vachingotambura. Asi shoko rinoti kudza baba namai vako mazuva epanyika kuwedzerwe. Vabereki live from Kuna Studios Mutare. Akumakomoyo. I was anacho ndimwi. Andimwi anacho. Imwi. Kama mutitsitsewo vana vedu ava. Masawira mutitsitsewo vana vedu ava. Isipesi uchesi nunesi nenyadesti zvese ipapapa. Manidana
chimanya Mwari Izwa kati Izwa Andabata minister Albert Nemajena Baba ninouya ndichimanya Ane chimbo chao chinozi ndinouya ndichimanya Baba ninouya ndichimanya Ndinouya ndichimanya Shamwari tondiramba panyika ndinouya ndichimanya Veukama vondiramba panyika ndinouya ndichimanya Temesa inzira dzangu baba Nyika ino ine minzwa namapesa inzira dzangu Akumanere Nyika ino ine minzwa namapesa ndinouya ndichimanya Ndinouya ndichimanya Baba ndinouya ndichimanya Mwari Iwo woshura ungashura here pakadaro so Azoni kwasongoita chete aunongoenda pa Facebook page yakanzi Kunashe Studios asi maplays nepano pa YouTube is Kunashe Studios again and follow us akana like akana kungosubscribe awungohita usus ma notification buttons until we meet again and ndinodzoka manje